Afrika. Mapauro macho wa Afrika. Inomaya va ndaponerwa nemurume mangwanani ngwanani. Ndaponerwa nemurume wacho mangwanani ngwanani achiti mukadzi wangu unorwara. Une chinhu chiri kufamba mumiri make. Ndikati mupe foni. Ndobva ndamunamatira pafoni achiti chiri pasi pegubhu ndobva ati chabva chapa musoro pegubhu. Ndobva ndanamatira kuti zvanzi chabva chapa mwoyo. Ndobva ndanamatira kuti zvanzi chadzokera zvipazasi pegubhu. Kusvika ndazoti ndobva azotizve chamugumbo. Ndobva ndazoti murume wacho uya ndobva ndamuisa moto ndikati bata pazvi pari kunzi chiri. Ndobva abata. Ndobva chabva ndobva chadzokera mudumbu futi. Ndikadaiwa chiuyai kugumana. Saka azoya naipa mota pandandirapo. Saka pandada kunamatira adonha kairi. Nedhimoni ndikati nochiuya panapa. Saka tazomubatsira panapa ezvinezvi chinhu chiya chaichi hapasina. Asi ari kuti miri wake ndohaakupera simba. Saka ni tamunamatira kuti miri uite simba mumajweni mudoma akutyoka simba. Asi otherwise chinhu chacho chimufamba mumiri chadi chafa. Nezita raJesu wakati Mapauro macho.